Muri yeZimbabwe aiwa yamuone kuti aiwa vanozochamisa chibaba aiwa zvinyaso kuproviwa kuti nozochamisa ndo chimudhara chepolitics muZimbabwe kudarika vana biti aiwa kana vana secretary general vana sengezo Tshabangu anozvipazvigaro nokuti muzvara nhasi evidence yadzinyatsoburiswa pachena nevanhu veThe News House. Saka muendera mberi nenyaya iyi vanokurudzira bva subscribe like wotina on the bell icon. Tambochana mabdetsi andokupa pano paZim News Live. Nokuti mazuva akapfuura takaona aiwa sengezo Tshabangu anodismisswa chinzi aiwa ngavasiye chinzvimbo secretary general asi muzvara nhasi vane vachiposta post yavo paTwitter ende vachiti let me say it clear that I'm one of the most influential decision-making board members of the CCC. The people who claim to have fired me had their sweet dreams, and they must be strongly warned against maliciously using the party logo, as that will attract severe consequences. So ndo post yabva poster. So the news House yasvika ndobva yanyasa kusolve the difference kuti aiwa vanhu vanyasa kuona chokwadi nokuti vabva vapinda with the news House vachiti while the main opposition CCC former leader Nemu CCC was accused by his critics of being a serious problem in the party, with some describing him as a divisive dictator and a stumbling block to internal cohesion. His departure has left the fractured and fragmented organization on the brink of collapse. Sando zvanyasuka zvakataurwa neNews House vachiti aiwa vanhu vakanetsana zvavo vachiti aiwa Nemu CCC ndiye munhu anokonzeresa kuti zvinhu zvidhako munyika yeZimbabwe kana kuti ndiye ari kuita corruption achinyangarisa mari dzanopa madonations asi wabva watora kuti kungobva kwakangoita bato CCC aiwa pate CCC yakabva yatosplita saka tatoona vanhu vakatanga kutonetsana vana biti nana Tshabangu. Aiwa muri yeZimbabwe ndo nyaya yandikupa kuri muzara nhasi pinde mucomment section medu mutudze munoti kudii pamusoro pemashoko ataurwa neNews House. Aiwa musangana kusubscribe kulike tinotina on the bell icon. Tambochana mabdetsi andokupa pano paZim News Live.